Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Ndivamana ndivyo zvese pane nyaya nyaya ndeyajedza ye nyaya iri kungopisa nyaya iri kuita se yekurira mastreets ese social media. Pane nyaya video rataona rajedza achitaura we will forgive him or chiri wakatsamwira. Saka ndo nyaya ndeyazve video rinoda kuratidza rajedza achitaura kuti hama yakufa handina but pane zvakaitika and I will send my apologies to everyone akaita se akakanganisika akanga atochema kune vanga vachema kune vakaswera vari waridzi. Saka the voice is now yours in the comment section kuti uchanzwa sei paachataura in this video chichi chaiti uchamuregerera here kana wamuregerera. Let us know in the comment section. Toita se tomubata mukomana tomudza kuti aiwa mafanidza kutaura kuti bo vamwe waiti mama zodhibisa kana iri acting yekuti RIP mama iyase mama dhibisa. But anyway da kuti musangane videos nisinganyanya kupedza nguva yenyu ende unoona nga usiri munyowani panapa but usati wasubscribe consider subscribing. Thank you. Kune vaye vaiti mukomana hako mukumuona muchano mukomana hama matityisa mudhara ndichakuexplainera zvese zvakaitika mwana musadaro mudhara uri kubuda rini kovhidhiyo movie chero chero rekufa remukofiri rikuya musemande but ndangu rekuexplaina neapology ndikona kutotanga kutorekodha izvozvo mamuke resurrection